Hauchioni manje? Hauchioni manje? Nodai. Ndokuchena so. Ndozvinoita munhu anenge achiita. Chiramwa. Inde nodai. Chiramwa-ramwa china mutundo ndeweJerye. Baby boy. Zizi. Komeka pi mafunge pi. Unabuda? Unabuda. Ni friend yangu sasa. Mshinde. Anachinja sokuza kwa ndawe. Ndoka muri kisa make up. Tichibuda tesa miti make up what? Shezati vanoti ndiri kubuda ona ndakufuna friend yangu kundoita make up kapozi. Yanga kana chena tesa. Sumuka ndiri dress wakapfeka tu. Ile basa le. Sumuka tione dress dzinopfeka tifamba tese. Handiteki dzimwe hembe dzinotekwa dzitenge kuti munhu afamba rega. Dzinotengwa kuti mufambe muri mese. Bata dress ile. Rega ndikutore zvinhu zvanobuda wakapfeka. Ndikutore zvinhu zvanofana kuenda wakapfeka nezvaunozora makeup iyo urikugeza zvako apatombosimitsani mwana wamai vangu. So rega ndikutore zvinhu zvaunodi zvaunoenda wakapfeka nefriend yako. Zvisinganetsi mafuta ndo aunoshandi ndo aunozora ndo hembe dzaunopfeka idzi dzichibuda idzi glasi rive Nedhuku. Nedhuku baba. Unofamba musoro kadai? Nedhuku baba. Nedhuku baba. Pfeka hembe idzodzo. Ya, hauchioni manje? Hauchioni manje? Nodai. Ndokuchena so. Ndozvinoita munhu anenge achiita anzi ndiri kubuda nefriend yangu. Auna wachena manje mukadzi wangu. Chii chakachetekawo? Andichaenda. Wachaenda? Cool baby, totombotozorurawo. Ndini ndichitoda munhu undivaraidzawo. Ndovaraidzika nani kana ukaenda? Ndosara nandiona. But wakachena kana wakadai? Wakachena usingaiti. Chiramwa. Inde nodai. Chiramwa-ramwa china mutundo ndeweJerye.